Hallelujah. Now, pano panzi mweya kuzodza kwake kuchakudzidzisa zvinhu zvose. Zoreva kuti mweya mutsvene anokudzidzisa even kusarudza munhu kwaye wokuroorwa naye. Haazi wese anoshanda wako. Munoziva here Jesu ari patsime anoti ndinoona kuti wataura chokwadi nekuti murume wauinaye zvino ndewechigani? Ndewechi5. Ne5 bedzi mukadzi uyu wakutokwalifya kuve pfambi. 5. But tine vangane vari munhu vapfuura nhamba iyoyo vanoramba ukamuti pfambi. Now, mweya mutsvene kana akaita ushamwari newe anokubatsira kusarudza the right partner. Unoita mahwekwe yakaitwa naJoseph yekutaimira kuri kutaimirwa nedenga. Denga riri kutaimira musikana Joseph ari kutaimira same area. Unoda zvinodikanwa naMwari wese. Varume ndisati ndanobhadhara mari kunotora import yangu igerapo. Taienda kunonamata kumakomo kudombo shava. Richiri gwai ipapo. Ranga richiri gwai. Risati raroorwa. Ndikaona zvandakaona paari iye asina zvaari kuona. Ndikabatsirwa naMwari kusarudza. Unomboziva panguva yekusarudza pane hondo. Vakomana munotenderana neni handiti? Musikana wokufamba naye newokuhaga hanetse, but mukadzi wokuroora anonetsa. Now, ndakada kuziva kuti saka mweya mutsvene anoticha zvipi achisiya zvipi. Ndikaona kuti varume hakuna area inosiyiwa namweya mutsvene. Ndakasvika time yandakati Mwari ndakudawo wokuroora. But musandisiye ndichisvika kuzotaura naye iye kutozoti neniwo ndakuda iye asiri. Wanai zvamungaite pakati apa. Ndisati ndataura naye ndiregedze kutambisa nguva nemazwi kumunhu asiri. Ndokubva meso enyama aona mumwe ainge ainamata stereki pamusangano. Tiri pamusangano weyouth kubhindura. Uchigara kunamata stereki ungari mumweya. Ndakati kwevava vakadiko vakauya mukicheni nambe ndichitaura mimi. Ndokubva ndamaona ndikati achirega ndigotaura naye kana Mwari asingade. Ane matauriro acho handida kuti iwe ndaunoita izvozvo. Mwari ane matauriro anoita nevanhu zvakasiyana. Ndokubva ndachigarira chisikana chechi. Chabva chaenda pane tuck shop. Panga paine chibloku chiripo saka vanga vakaisa chikafu cheve admin momo saka zvikanzi vanhu ndamunotenga ndo pane tuck shop. Saka panga paine pressure yevanhu. Ndomanatirega nemumirire kana apedza ndikozodini? Ndikozotaura naye. Ndiri ipapo ndakamira nechekoko ndomba vasvika mukomana akati maiwe ipressure here. Apa tangika. Ndibatirewo bhaibheri rangu. Ndomba ndisvitsa bhaibheri rake. Ngati chiri nyowa ndibatirewo pana bhaibheri rangu ndikabvaruke pa pressure. Ndokubva anoti pa pressure koche. Indasara ndakabata bhaibheri rake. Ndakuda kuti ndivhure bhaibheri rake ndokubva ndaona muine foto yemusikana wandakamirira akagrebhana nemukomana andibatisa bhaibheri. Munokunzwisisa? Ndiri kutaura zvepamusangano mukuru. Vese handivazive mukomana handimuzive, musikana handimuzive. Manozwisisa? You will never go wrong. Namweya mutsvene. Anotanga kukuticha tumwe tunhu twekuti kana ukada kuti uzosheya nevamwe vasikana biya yako vanoti ando unonzi kupusa.
kumtambisa. Uchaona kuti after service yamangwanani ano approach yako kuzvinhu inenge yashanduka. Manenzwa? Kana wakutaura every statement yaunotaura Mwari haazodze kana uchiparidza bedzi. Even ukataura kumunhu mazwi erudo, every word rinobuda mukanwa mako rinenge rakazodzwa. Kune mumwe musikana akapfimbwa tiri pane imwe nzvimbo neumwe mukomana, ndokubva amurafura, ndokubva apindura tsamba yakanyorerwa, iye ndokubva anyora patishu achishaudha mukomana yeye. Tishu iro ndobva raseculator kuvakomana vese. Kusvika izvozvo asati aroorwa. Uri mwana waMwari iwe, kana wapfimbwa newausingade unongomudza kuti regedza kuzotuka nekuti akupfimba uyu muKristuwo. Wanenzwisisa? Anokudzidzisa kugona kutaura. Auite munhu kwaine kushaudha vakomana. Ukangoti no, kana no yako uina mweya mutsvene inoita mutsindo. Anotonzwa kuti hapana ramangwana. But kune vamwe venyu munoda kufamba mbiri yekunzi unogona kuramba. Kusvika vakomana vazoudzana kuti unonyadziswa. Ziva kuti kukupfimba kwaaita zvireva kuti hana mati. Kwaiko kuroora asina kutanga taura newe. Anonamatawo mukomana. But auya pasiripo ngaaudzwe mazwi kwawo. Tendera kuzodza kuri mauri kukudzidzisa zvinhu zvose. Iwe mukomanawo uri pano. Iwe rambwawo futi. Mwamonya mugone futi kutaura kwacho. Komana. Nditerera kashamwana. Hakuna munhu ana mweya mutsvene anokundwa kuda mukadzi wake nomuhedheni. Hazviite. Une pamwe paunodhileya mwana womunhu ugoti kubva kuseni mangwana ndikuone. Kubva iri kusvika ratsvuka zuva radoka. Kana nyaya ine musoro yataurwa, hauna kana nyaya. Unotanga kudhina musati mamboomumba. Sure statement yataurwa nababa yekuti maPentecostal ndo vane ndangariro dzakapfuma. Vanhu especially AFM futi. Ndo vane pfungwa dzisingade kushanda. Mweya mutsvene paakapinda maari akaita sekunge akabva aofloda pfungwa dzese nekudzidza kwese rangosara rangozungairwa. Haana zvimwe zvaachafunga. Nditeerere. Tiri kuda kuti kana chechi yazadzwa nesimba ramweya mutsvene, ngatizive kuti anointing yatagamuchira inogona kunosenzeswa even mubusiness sector. Kana uri pabasa pako, ndo scripture yakataura nezuro inoti he who unites himself to the Lord becomes one spirit with him. So pabasa pako pawakapinda wakato employer Jesu kwazvo. Murikunizwisisa? Now, kana uri mwana womusikana ane simba ramweya mutsvene, munoziva kuti kune mumwe mwana anoti kana aroorwa, vabereki vanombosara vakachengeta mari yacho vasina kumboidya, vasina shuwa kuti anogara here. Rega ndimbonyatsanangura zvishoma. Ndichasvika kunyaya yangu yerudo asi ndikubatire ndigokupa maexperiences nekubata kunoita simba ramweya mutsvene. Now, ndoda kuti tanga waona mama areas anokavwa namweya mutsvene. Vanotadza kudya mari yemwana aroorwa. Pfungwa dzichingoti kunogarwa. Angobvako anobvunzwa, makavaonawo? Kana mwana akangodzoka kuri kushanya kwakanaka. Chii chiri kuitika? Vane mwana pamba but vari kuona kuti maari hamuna kudevelopa kuti asvike pakuchiva amai zvekutozoroorwa. Murikunzwa? Iyo yekugeza chaichai yakambotaurwa namufundisi
kune anoita kutogeza kutobvunzwa kunzi magezi here nhasi. Uko ari kuda murume anomutora kumuisa kupi? Mumba. Muri kunzwa here? Kune mwakazoita observation yakanaka kuti vashoma varume vanopiwa ticket respeed vachidzoka kumba than kunge vachienda kubasa. Nekuti hakukomborere. Muri kunzwisisa here? Vanogona kuona vabereki kuti mwana wedu akura kana akachiwana hake murume zvadai wakura nebehavior. Language yake inokudzaya kuti she is now ready to go. Muri kunzwa? She is now ready to go. Mwana akuda kuroorwa. Taura semunhu kwai. Kana wakuseka, seka wakadzorawo muromo. Aiwa varume, tine vanhu vasiri kugona kuprepare. Simba ramweya mutsvene rakauya pavanhu, but vanhu havasi kugona kutichwa. Mweya mutsvene ndiye akapiwa klasi yamadofo asinganzwe. Muri kunzwisisa here? Ima munomo zati mune vamwe vari munomo anotoita magumbezo okutoudzwa kunzi peta vasikana. Ima muno. Mwana wechisikana paanovata chaipo chaipo ukapasvika haupatarise kaviri. Magumbezi haapetwe. Gore rapera iro. Muna August ndoma akaguma kuwaridza anongogara akadaro. Ezvegumbezi richawasvika rasvika pakuita goko anongopinda. Ongovhomuka akadaro, ongoita zvokundopinda achigovhomuka akadaro. But ugomuona manje. Mumba akazoda kunge achigona kugeza kwacho kunze uko, but mumba mweya mutsvene anokuticha zvinhu zvese. Hauite mutoro, hauite dambudziko. Kunoita mumwe mwana chaichaiwa unonzwa achiapulera, ndakuda basa baba, ndakuda kusenza, kune mumwe andipromisa kuGMB arikuda kunosumudza masaga echibage, but ndiro yadyira chaichai. Afunge kuti pandadyira ngapanakewo. No wonder why kana makanzwa kuti Jesu paakamuka vakasikuona machira vakaona akapetwa. Kureva kuti kumuka kwake haana kumuka ari muhari. Ane time yekutomba apeta machira. Panga pakarara munhu mukuru ngaparatidze kuti pakarara munhu mukuru. Muri kunzwa here mimi? Kaimbotakanda kubatsira bishana. Pamba zvapanoita mudzimba matiri. Ukaona ukaita mwana ane 18 years. 18 years. 18 years. Uchiri kuita zvinhu zvokumutuma kusuka ndiro. Uri kuitawo kurova kuti korobha veranda. Kwawakurova kwakutokuvadza. Kwaasvika uko waenderera. Muri kunzwa? Unoda kuti muzive zvinhu zvinonetsa muupenyu. Do you know kuti zvinoda simba shoma kumutsa munhu akafa than kusumudza tsimbe? It's there in the Bible. Munomboziva kuti Peter paakadedzwa zvinzi Dorcas afa, akasvika pakazara vanhu chirikadzi nenherera dzakabata makwasa-kwasa nemabhareta vakati takasonerwa naiye. Iye ndomva ati chibvai. Ndokubva ati Tabita muka. Why? Akatonzwa kuti zvinoda 5 seconds kuti Tabita amuke than kuticha chirikadzi dzitange kugonawo kupa nekushandawo. Saka panoda anointing yakawanda patsimbe than pachituna.
uye panoda faith shoma kumutsa munhu akafa than kuti munhu tsimbe uisumudze itange kubudirira muupenyu. Why? Nekuti kuchitunha kunoda faith yemunhu wani ari kunamatira. Muri kunizwa? Varume, nditerere. Mweya Mutsvene anokusarudzira basa, anokupa basa ramaoko, anokuticha zvinhu zvese. Kana uri munhu wemurume, tarisa maoko ako. Unamate kuti Mweya Mutsvene ndidzidziseyo. Ukatora ukadai ukagarira, time iri kufamba. Vamwe vezera rako vari kubuda. Vamwe vakutorizaina mabasa avakutoregedza vakuritaya. Ndoda kuti pese pauri iva munhu anofunga. Kuti ndoitei, ndoita sei. Tatiri pane imwe nzvimbo. Kana makamboona even kurufaro chako chako. Kune mufana so wechidiki. Anoti kana anotobvunza kuti ndiani ari kuparidza nhasi. Anoenda kunomira pedyo nomushumiri. Mwambomona? Kaenda kurufaro. Ninga akapfeka jaketi rake nemereso red so. Anomira ipapo. Kana mushumiri adedzwa anoti baba ndokumbira kukubatira ibhaibheri renyu. Obata bhaibheri omhanya naro. Unogadzika papi? Kuziva kuti muhomwe yakumupa munhu yandina. Muronedzwa? But handishayiwa chokumuitira. Shamari ukaona pfungwa dzako bedzi dzangoswitcha off dzadzima Mwari ausisina hope yokublesswa. Muri kunezwa? Anongofunga bedzi kuti ndoite. Ndakazombotaura imwe time ndichiparidza pane imwe sangano manje mwedzi ndandine vamwe vanhu vandinawo vari panapa. Pane rimwe sangano. Vachida stereke ndivachifara kuti vaenzi vauya. Vachinakirwa kuti taa muchechi. But kwataiburukira nemota. Waita zvokutopinda muchechi. Wotodzungaira kutsvaga kuti ndogara papi. Mine madhikoni. Wakokwa wacho unoita zvokutsvaga wega. Mune vanhu vari kuda kukomborerwa but havagone kuconnecta kuanointing yacho. Muronzwisisa? Unombozati kumba kwedu chaiko kune mukomana akauya wechikoro. Akati baba ndoziva kuti pamwe hazvingameke sense kwamuri but ndokumbirawo kupota ndichikuporishirai bhutsu. Ndobva ndaudza adzimai vangu. Asina ndambozviitirwa. Saka ndandine pfungwa dzekuti but hazvingaite sekunge akuda kundinamata. Ndikati regai Mweya Mutsvene nditungamirire because dzimwe dzenguva ndikazviita ndiri munyama ndogona kumukuvadza. Ndokubva ndanzwa mumweya mangu kuti ari kurevesa. Ane zvaari kuda kuti Mwari vamuitire. Saka anoyachitora achidini? Anoyachitora achidini? Kwakaita mumwe wandakamboona pane imwe nzvimbo. Aingouya pamota dzakapakwa zvamutaura mufundisi panapa. Zenzi ngotora kugezi. Aingoona mota dzakapakwa ombva chitini chake kupi. Autoshainisa mota atopedza zvino ndakadzoka. Ndobva naona mota yachena. Zvikanzi vakuruta chene saka mota iyi. Ndikati wango clean mota yangu usina mbondiudza. Wa clean nei? Kanzi nemishonga yakanaka yakati mushonga yenyu inouraya pendi. Saka ndina mari yacho. Ndapinda mota ndavhara door. Ndomva ya padhuze nepadoo. Asi kuri kudeko ndati handina mari. Zvikanzi ndangoti ndingokuzivisa kuti clean mota yenyu kuti ndazvinzwa. Ndakudzwa kamwe kakuti kuti aiwa zvidaro. Ndikati uri kuda mari zvikanzi ngondipa chere yami nayo. Ndikati aiwa handina. Zvikanzi kana musinawo ndizvozvo komungagoita sei mota ingafamba netsvina ndira muna mari tangoti regai tiigeze. Kana musinawo mongoenda zvenyu. Iwe ndakaitsvaga ndikamupa. Kugona kutaura zvikanzi kana musinawo ndizvozvo mari inoshayika. But mota yafamba netsvina inoti hamuna mari tangoti regai tiigeze. Uri kuona munhu anonzi anofunga. Do you know kuti kune vamwe vanhu vari munyika munomu ari kubhadharira mumwe mwana asiri wake fees
but aine muzukuru ari kudzingirwa fees ari kumusha. Vanhu vanoda kuisa mari dzavo pano pane munhu anofunga. Muri kunizwisisa? Muri kunizwa here? Aya. Simba raMweya Mutsvene rinokubatsira kuziva uye nokufunga kuti ndinofanira kunge ndichiite iko zvino. Ndinofanira kunge ndiri kupi iko zvino. Ndinofanira kunge ndakabatei iko zvino. Ukaona wagona kusvika palevel iyoyo, Mwari ndokuti achigona kuchikutakudzawo basa rake. Aikona kuti uchine zvimwe zvasara zvisati zvambobatwa zvichiri zvimbishi. Wakunamatira zvinhu zvinotyisa zveumambo hwaMwari. Mwari haadi nekuti vanhu vanozoti anofamba naMwari asi. Ipapo ndo pari kumisa Mwari ipapa. Mauri muchine twumwe twumbishi twuchirimo. Twuchiri kutoda kutanga twapera. Then Mwari agoisa simba rake pamusoro pako. Right. Chireka ndikutsanangurira zvinoitwa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene kana akauya pamunhu, pamuKristu. Ukaverenga bhuku yavaroma chapter 8 verse 11. Inoti iyo, zvino kana mweya wake iye akamutsa Kristu kuvakafa, ukagara mamuri, uchapa upenyu to this mortal body. Zvoreva kuti Mweya Mutsvene kana apinda mandiri, achaburitsa life iri mumuKristu. Yopinda mumunhu wenyama zvezvekuti sekunge wawachira hembe inobuda nehembe chena. Unoona dzese dzabuda dzatindivara nokuda kwe1 t-shirt inobuda. So munhu wemweya kana akadevelopwa achipiwa shoko, anosvika patime yaanotanga kubuda. Zvekuita take over this flesh. Kusvika flesh ino ya immune. Zvekuti nehembe dzaunopfeka dzinenge dzane umwari. Kwakauya vamwe amai tiri kurufaro, vachibva kune rimwe sangano. Varwara, vaenda kumadoctors ese avaifunga, zvaramba kupera. Ndokubva vauya kumusangano kurufaro vaine dish towel. Zvikanzi mufundisi, tende renyu riri kupi? Mana vanongedzera bva vanovhura kazipi mbva wakanda mukati. Zvikanzi ndichadzoka. Ndambowanamatira, nombva wadzoka ndadzokera dish towel rangu. Nombva watora dish towel nombva vaenda. Vakazofona ndiri kuBulawayo, iye vari kuno kuHarare. Vakati ndakonfirmwa nadhokta kuti ndapora ndisina chirwere. Handizei zvavakanoita. Handina kuvatuma kuti uyai naro. Akaita sezvaakanzwa ndokubva anokanda pandinovata. Ndokutakura jira ndokubva aenda naro. Ukaverenga Bhaibheri rako richakuudza kuti there was a time Jesu paanonzi simba rokuporesa varwere rakanga riri pamusoro pake. But ukanoverenga hakuna one akanga ari mumba imomo akapora kunze kwaakapaza denga. So Mwari ameno zvaakambotiita anotipa simba rese raunoda rekuti upfume, rekuti upore, but haugone kuriburitsa unless wane faith. Nekuti faith inokakata simba raMwari riri mumunhu waMwari nometa iye haadi. Muri kunzwisisa? Now, miviri yedu inoi yakapiwa kumwe kubwinya but kwakavanziwa kuti tigone kusocialize nevanhu. Ende vanhu vawanewo mukana wokuti nyepera kunyange tiri vafundisi. Vachifunga kuti hauzive. Iko kusamusumudza muchechi, kusamutendeka, anofunga kuti haudini. Zompa mukana wokuti awanewo kunyepa kwauri. Saka tine umwari wakawanda but wakaputirwa nenyama. Ndakabvunzwa kuna Mwari rimwe zuva kumba kuseni ndichiri kuHomaini. Ndokubva ndaudzwa zvikanzi muka kune mukadzi ari kusvika manje manje auya kuzokurevera nhema. Ndobva ndaudza adzimai vangu. Vakasara kuti gogogoi ndokubva wapinda nobva wagara apa.
kubva achitanga kuvhura muromo wake kusvika achipedza, mweya mutsvene angandiudza kudhara kuti auya kuzonyepa. Zvese zvaaitaura, ende ugoona mweya mutsvene zvaunoita, anonyepa kumusodzi chibuda. Isi tinongoti regedza yanyepa apedze. Uye paari kutaura pese apa, Mwari kana angonudza ari kunyepa, ndenge nditori nevhesi yangu yandiri kutonzwa ipapa, ndiri kutonzwa ndiri pamberi pevanhu, ndiri kutoparidza. Achidudunura, achidi napedza naye kudhara. Kune vanhu vari kufunga kuti Mwari unongoita kunyange vari vanhu vanonyepa. Kune vanhu vari munomo anotori nemachira chaicho emudzimu. Kune vanhu vari munomo vachitori nenyanga chaidzo nezvikwambo vamwe vacho. Kune vamwe vane zvimadumwa. Kune vamwe vane mishonga inonzi mishonga yemaraki vari panapa. Asi outako yemablessing anoshinga kuita mutsindo, anouya kuzomira pano. Rega ndikutaurira kusenza kunoita simba ramweya mutsvene. Time Mwari akatanga kuda kushamwaridzana neni pazvinhu zvinobatika, ndakangotiwo ndisati ndamboenda Bible college, ndakati Mwari ndakuda kuziya zvakadzama zvoumambo hwenyu, zvikanzi nditsvage. Ndokubva ndatanga kuregedza kudya. Upenyu hwangu hwanga hwehwokuti mazuva okutsanya ndiwo mazhinji than okudya. Ndaigona kurova mutoro dodo ndisingazivi kuti mwedzi mingani. Zvekusaverenga mazuva kungoenda. Ndongoita day 1 randaingoti apa munhu asirega ndimbodini? Ndimbodya. Ende kudya kwacho ndaiterera mweya mutsvene, pamwe ndaapakati aiti zvakwana, ndonamira musova pekare. Ndokontinya. Ndichinyatsoda kuteereresa kuti anodei. Ndokubva pasvika patime yaanoratidza kuti akafara neni. Ndiri mufana mudiki so. Ndokubva taenda pane imwe nzvimbo iri kwedu inonzi kuNyamaharo. Kwanga kusingade kunzi kuparidzwe zita rekuti Jesu. Takasvikako kwanga kuine chechi 1 yeJohani Masowe. Hakuna imwe chechi yaibvumidzwa ikoko kunze kwechechi iyoyo bedzi. Uye kwanga kuine kamwe kanzvimbo kainzi Katsokoto kambuya nehanda, kwanga panga paine kamba kakavakwa so, kanga kaine chisero changa chiri pakati changa chakarembera. Saka kwaimbouya mhondoro yainzi mhondoro huru yokumuzarabani. Vouya vodira hupfu imomo hwechimera. Zvonzi vanhu sudurukai, pouya chamupupuri chouya chomona pamba paipai chobuda chiine hupfu, vanonzi zvonzi ritual yatopera. So ranga riri guta remweya wetsvina. But hakuna dzimwe chechi dzaibvumidzwa kunze kweJohani Masowe, ndo yega yakabvumidzwa kune mweya wetsvina. Handiziye kuti why. Handiziye. Ndobva ndati saka kuno kutoita sei? Ndobva ndatanga kuparidza, ndikati Mwari chindibatsirai. Ndakuparidza kuno. Ndakatanga kuparidza kumhuri, family yedu, kurova vhangeri, kurova vhangeri, kurova vhangeri muchokocho, kurova vhangeri. About 3 months. Ndisingaparidzira vanhu vakawanda zvamakaita izvi. Mhuri. Zvako zvokuti kana waungana so wakuda kupiwa mukana hauna chinhu. Mhuri, ndaiparidzira mhuri. Izwi kutanga richashoshoma kupedzisira radzoka ndichiparidzira kumhuri. After ndofunga 3 months vanhu ndobva vatanga kuuya kuzotendeuka, zvikanzi takanzwa shoko muchiparidza. Saka tauya kuzotendeuka. Vari kudzimba dzavo vakagara panze vainzwa shoko. Voya kuzotendeuka kuseni. Kusvika tazara pamba, kusvika mumwe ati ine kumba kwangu kune zikicheni zombe tinokwana imomo, vatanopinda imomo tazara. Tikati ngatitovaka ichechi. Vana baba ndokubva vaenda kunotema mapango, vana mai vachicheka huswa. Ndo vana driver trakita kututa mapango, kututa huswa, kutanga kuvaka shed. Ndobva tavaka zichechi risingaite. Vanhu ndokutanga kuuya. Imwe kapo yakauya ndinorangarira. Yakauya mangwanani. Ndokubva vasvika pamba. Rugare, kati ngaruwande. Zvikanzi tauya, kwakanaka here? Tauya kuzogamuchira Jesu. Ipapo marevivals anambenge richiita mazuva ese aitaregedza. Hakuna ari kuparidza mazuva iwayo. Vanhu vari kusangana maSundays bedzi. But vauya pakati pesvondo zvikanzi tauya kuzotendeuka. Kungodawo kutendeuka zvikanzi nokuda kweshoko ramakaparidza. Randakaparidza riini zvikanzi usiku.
usiku harini kanza aiwa handiti ndutaura zveneighbor zvakanzi handiti mauya pamba usiku mukatosvika mukati rugare tikamuka tanga taakutorara tikamuka tikakwichidzira moto huni dzanga dzaakutodzima tikagara tese adzimai vangu nevana vakomana vakura iwo ukataura uchiti zvokuti nezvokuti nezvokuti saka tauya uzotendeuka indakavata kumba but ndiri kuonekwa mumaraini muri kunzwisisa here ndoda kutaurira zvinhu zvinoitwa mweya mutsvene kana akatanga kufamba newe kana vamunoti varoya havana dho muri kundinzwa unopinda nepasingapindwe unoona nezvisina kumbobvira zvakaonekwa until now kapo iyoyo ndikataura kuti vanondinyepera kuti ndakanga kumba kwavo indisina kuuya vanofunga kuti ndofamba ndichitaurira vanhu nhema tingaite vana vadiki tese mhuri kumuka kuona iwe uchitaura muri kundinzwisisa mweya mutsvene kana akufamba newe roda kuti uramba wakaniteerera zvawakaita izvozvi mweya mutsvene kana akufamba newe ane tsunhu kuti vanotanga kukudza kuti donhedza kanda pasi donhedza why nekuti ukatanga kuseenzeswa ukaona wakugona kuprofita wakugona kurota zvinhu zvichiitika you need to be careful because whatever you do it has to be in line with the word of God nekuti unogona kunyangirwa nemweya wekuuka kune vanhu vakawanda vari mukati vanoratidzwa but unoziva sei kuti zviratidzo zvangu ndezvemadhimoni unofanira kuti kana ukapedza kudzidza ma9 spiritual gifts unofanira kuzonofunda ma9 spiritual fruits ukaona kuzvibereko zvemweya noti kuzvipo ukaona uchiprofita but kuzvibereko zvemweya rudo ruchikunetsa mufaro chaiwo hauna hasha dzinokuwandira you are short tempered uchenjere kuti unogona kunge wanyangirwa nemweya wokuuka so any gift iri kuoparata iri pauri yausinganzwisise enda unocheka kuzvibereko zvemweya kuti uri kukunda here uri kugonawo here kuregerera handizwa ndatokubatsira so wandinzwa now saka mweya mutsvene ane zvimwe zvinhu zvaanotanga kukudza kuti donhedza kanda pasi donhedza kanda pasi regedza usataure izvozvo wopiwa new language tapiwa new language ndopakasvika time yatakataka kuti takuda kumbotsvaga mwari ndokubva ndadzine zvimwe zvawakomana zvanga zviri pamba pedu sekuru ngatitsvagei mwari zvaida kunamata izvozvo sekuru ngatsvagei mwari kati mune shuwa here vakomana kati shuwa vatapinda patime yekunamata mukomana uyo wakanamata akanamata ende akasanya but arambobvira akagapitira mweya mutsvene ndokubva rimwe zuva ndichirima ndiri mumunda takanga tiine munda wanga wakakura zvokuti waiti kana ukaenda netrakita kudaiwo kuzonodzoka ikoko pane nyaya munhu waita 3 days achisakura raini rimwe chete kuti abudoko saka ndaiti kana ndikaienda ndozodzoka paapaye ndoenda saka vazhinji vanga vasina chokuita kainguva yekurima ndokubva vakomana vandiigira tii vasvika mbva vagarawo pamumvuri ndichidzoka vanhu vanoti vakomana vaine tii zvikanzi chimboya mudini saka pane mumwe mukomana anga ine nzara yamweya mutsvene but anga asina but ndakabenge ndane tumazuva tushoma ndichimudzidzisa kudriva tractor ndobva ndanamata ndichienda nemuforo kana ndiri kudzoka ndandinamata ndichienda nemuforo ndakudzoka vandadzoka ndichinamata ndakagara pasitire tractor ndadzoka vandasvikoikonesa vandaigadzika mumuforo ndikati mboya shamwari udini ufanorima ndichinwa tii ndobva ndaburuka ndobva akwira patractor ndobva agara pasiti ndokubva aenda ndakagara tichinwa takaona guruva rasumuka vamwe vakomana ndovakatanga kuona vakati chii chiri kuitika uku ndokusumuka tese ndokuona kuti dust riri kusumuka harina kumira zvakanaka ndokusiyana nezvitii ndokumhanya nemumunda tichidonha kusvikapo ndokuwana gejo rakanyura tairi riri kurola
tractor iri kuchera pasi ugo yakarevhwa, munhu ari kutaura nendimi, madziwa ari kubuda. Ndokusikokwira patractor ndokutsika clutch kuburitsa mugiya kudzora, kubatirana kuradzika munhu mumunda wakarimwa achireveteka nendimi nokuda kwesiti raagara. Muri kunizwa here? Iye inonzi my cup runneth over inoitika. Anointing ikawanda inotanga kurasikira, inosara pawanga wakagara. Muri kunizwisisa? Muri kunizwa? Zvaunotaura inokukonzera kuti kana ukataura anointing, chero zvanga zvisingafanire kuitika nemhaka yekuti wazvireva, ndo zvakutozoitika. Ndomba ndaparidza panzvimbo iyoyo mushedhi meme, vanhu vakuzara, vanhu vakuwanda, vari kuuya kunashe. Rimwe zuva ndichinamata ndiri muchechi, musuwe Sunday manheru after service, ndanga ndiri ndega, manga musina light, ndichinamata. Ndomba ndadzowa mwana wachipfuura neparodhi, zvikanzi uyo amunzwa mukomana uyo kuparidza uyo, anoparidza zvekuti dhu, but muzukuru wake amutadza. Chii chiri kuitika? Muzukuru wangu inini waipota achipfimba tuvasikana twemuchechi. Ndobva ndamaaprocha ndikati, iwe shamari uri kuziva kuti ndiri kuparidza makwai ouya wobata makwai odya. Zvakandibata, ndakatadza kunamata, ndanzwa mazwi iwayo ndichinamata ndiri ndega. Kuti saka vanhu vari kuappreciate basa randiri kuita but muzukuru. Ndobva ndanomuudza ndikati, shamari yatime kuti utendeuke. Zvakanzi sekuru, kutendeuka hakuudzwe munhu, imi time yenyu yakakwana, saka yangu ichadi ichakwana. Come Monday, kwanga kuine maprayers, vanhu vaenda kuintercession. Ndobva ndamudedza ndikati, muzukuru handitononamata. Zvikanzi handisi kuda. Just like that, handisi kuda. Ndikati handitononamata. Zvikanzi hazvimanikidzwe. Ndobva ndamuudza one word, ndikati uchatevera. Ndobva taenda. Ndakanonamata kusvika kuma-11. Dzakuma-11 ndakati vanhu, because vanhu vanga vakazara mushedhi vamwe vanga vari kunze, ndobva ndati vanhu imbonyararai, ndichida kuti vadzoke vese mukati nditaure chimwe chokunamata, kuti vanhu vanamatire. Vanhu pavakanyarara vese, shedhi yanga yangoti kubva, ndikangoti panapa neparodhi inopfuura pasera pe, ndo pane dzimba, shedhi iri pano. Saka pane karodhi katetete kataifamba nako netsoka tichienda pachechi. Saka kumwe kwese kwakuine makwenzi. Time yakanyarara vanhu ndakanzwa mhere kumba, yawa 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 yawa. Ha! Handichagona kuti ndirambe ndichitaura because mhere iri kumba kwainamira zvakanaka. Ende yaane zita rangu mukati manje. Sakoroshenge, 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 sakoro. Pandakanyarara kudaro ndiri kunzwa munhu ari kurova makwenzi ari kuuya. Paari kuuya apa akapfeka chibhurugwa chomukati bedzi, kuuya kuchechi kune vanhu. Akazochingurwa nasekuru vangu, hanzvadzi yamai. Ndikati taurai naye ariko, mubva wamubata kunze kweyadhi kuti kochii kwakanaka here. Zvikanzi uyamone kumba. Chii chaitika? Munhu mukuru akutaura nezvake. Zvikanzi ndakuonai muchiuya kumba, imi sekuru muri pamberi, vanhu vese vachikuteerai. Makusvika pamba mubhedha watanga kuzunza, saka wati rasa. Vanga vakarara vari tu nemukomana anonzi Kennedy, vakaraswa vese nemubhedha. Saka uyu waakuchechi but mumwe amira payadhi akutsvaga mumwe wake. Zvikanzi hande munoona mubhedha uri kuzunza iko zvino. Ipapa haana kupfeka, munhu mukuru haana kuzvinzwa ega, vanga vakarara vari vaviri. Mubhedha washeka kusvika vese varaswa. Uno Mwari munhu kuti aishuwa iyoyi, chaiona kuti ishuwa. Muri kunizwa here chechi? Ndoda kukutsanangurirai zvinoitwa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene kana akauya, anokubatisai imwe nyaya iri kubhuku yaPeter chapter 1 verse 4. Inoti we are partakers of the divine nature. Zvoreva kuti kune imwe nature inonzi iri divine, kwoita nature yedu iri pano yekuti haugone kubuda nepamadziro apa. Haugone kupabuda zveshuwa nokuda kwokuti nature ikubvumidze.
but kune nature inonzi iri divine. Jesu pakafamba pamusoro pemvura, that was a demonstration. Anga asingazame kuita zvinhu zvekushamisira pai. Aingoda kungoratidza ana Peter bedzi kuti ndo mugariro wedu kudenga, mvura ndo loni ndo patinodyira. Divine nature inorespekta munhu ari divine. Muri kunzwa? Why? Nekuti munhu wemweya kana azvarwa patsva, chachisikwa chitsva. Pane nhau yandibatsira masikati yanga ichiparidzwa apa yemind. Unoziva kuti kumind ikoko pane inonzi mind of the spirit and the mind of the flesh. Romans chapter 8 verse number 6. Inokudza kuti for to be carnally minded is death, and to be spiritually minded is life and peace. Zoreva kuti pane mind ye flesh, poita mind ye spirit. Iko ku flesh kwacho kune masensi mangani naye vakambofunda 5. Kune ichi sense of sight. Rekanembo kubatira sight iyoyo. Sense of sight iri kumunhu wenyama, uye sense of sight iri kumunhu wemweya. Mandidzwa? Pane ziso remweya koita ziso renyama. Renyama riri limited kana pakaita madziro, so hauchaona zviri kuseri uku. But remweya rino-operate riri under divine nature. Unoona zvisingaonekwe. Munhu achitaura newe so, achikuudza zvaanoda, achisefa nyaya yake, iwe unoona zvasara maari zvaasina kukuudza. Ziso iroro, spiritual sight, ndo inonzi nemuranda waMwari, Mwari wokudenga zarurayo kwa meso ejaya. Meso aizarurwa hazi aya maboniboni aya. Ndokubva uzonzwa mupfana kuti vari kwatiri vazhinji kupfuura vari kwavari. Ngirozi hadzina kuzouya anamatirwa, dzanga dziripo, but akazodziona anamatirwa kuti ave nemeso. So pane ziso renyama, poita ziso rei. So unenge wakugona kuoparata uri kwese panyama unoona, pamweya unoona. Munoonedzwa? Kune imwe inonzi sense of what? Sense of hearing. Sense of hearing tinotonzwa panyama. Ukanzwa Bible rakuti vane nzeve ngavanzwe zvinoreva mweya kukereka, hasi kureva madisha, masatellite disha. Kune mumwe anadzo dzakati kwangwa maso but hana zvaari kumbonzwa. Mweya ukanzwa kuti ane nzeve ngaanzwe, kureva kuti pana asina iye aine zvizvizvi. Kune nzeve dzomweya dzaunonzwa muranda waMwari akuti I can hear a sound, but haasi kunzwa sound yemvura iyoyo. Inzeve yoyi yaunonzwa Samera achitaura kuna Sauro kuti kuchema kwandiri kunzwa kwamakwai uku. Haasi ega makwai akanga ari kwaIsraeri, kwagara kwanga kuine makwai kwaIsraeri, but kuchema kwegwai rakabiwa kwakapinda munzeve yomweya. Kuti manzwiro ayaya manzwiro rudzi kwaita imwe spiritual ear. Munoonedzwa here chechi? No, zvese izvi zvinotanga kudevelopa kana wakufamba nasimba ramweya mutsvene. Kune imwe inonzi sense of what? Sense of taste. Sense of taste. Now, akutaurira chimwe chakavanzika chakataurwa naJesu. Ndino Jesu akataura achiti muchadya zvinouraya, asi hamungadi, hamungafi. Pane vari kutaurirwa vazi vese zviri kunzi zvinouraya izvi zvine vazvinouraya, but kune vasingafe nazvo. Why? Because mavari chavadya chinofanira kupfuura nemune imwe sense inouraya utachiona hwese. Muri kunzwisisa? Saka paanochibata chikanda mukanwa achidya, iwe waisa zvawaisa, pachiri kupinda nemukanwa pane imwe sense
inodhila nechikafu bedzi. Haikona kutamba nemunhu anonzi muKristu. Haumugoni. Haumubvise panyika. Muri kunzwa chechi? Pane imwe sense inonzi chii? Sense of smell. Sense of smell. Fundisi makambozvinzwira kuti kune rimwe dhimoni rinonhuhwa. Pane wakambozvinzwawo? Ukona wasudza maoko. Mune time yaunosvika muzvinhu zvemweya unonzwa madhimoni nehwema. Kuti pamunhu uyu hakuzi kusagesa pane mweya utsvina. That sense iriko mumunhu wemweya. Neimwe kuti sense of touch iyo, sense of touch iyo. Ndio sense kuti sense of feeling futi. Sense of feeling iriko futi nekumweya. Paunozonzwa varume vanoenda Emmaus vakuti seko tisina kuzvinzwa kuti ndiye angari pakati pedu, vanga vasina that sense. Unoshanyirwa naMwari kutadza kuzvinzwa kuti aripo. Sense of touch yekubata kudayo. Ndio inonzi naJesu muchaisa maoko pamusoro pavarwere. Ruoko runoiswa pamusoro pavarwere nderwemunhu wemweya haruzi rwenyama. Touch iye ndeyemweya nekuti dai ruri ruoko rwenyama kwewagowire kuzonamatirwa nenewe une ruoko rwacho zviiseka wega. Zvorati that touch haizi yepanyama panapa. Itouch yamweya. Muri kunzwa here chechi? Saka toda kunamata manheru anhasi kuti glory yaMwari iburuke pakati pedu apa. Toda kuti mumwe munhu aprocesswe. Zvekuti achibva pano ndiri kutaurira mwana wamai chero ukanzi wadedzwa uri muroora pane zviri kuitwa kumusha. Harinwiwe doro iroro. As long as you are around. Kusvika vakuziva kuti mukada kuti zvifambe ningi musamunyorere tsamba ngaaregedze kuuya. Why wadevelopa munhu wemweya kusvika pakuti anopota achibuda panze. Muri kunzwisisa? Ndakuda kumudedza ndenguva diki diki.